Right, vanhu veZANU PF yai panapa. Ha, this time munozvimba. Right, ona nyaya iri panapa ndeyekudai. So pari kunzi Botswana's new president must not invite Chamisa to his inauguration ceremony. Ndo nyaya yandasangana nayo iri kupisa mumastreets, handiti? But Botswana president wacho munyowani uyo haasina kana mafanizo, haasi kutomboita zvekutamba. Right, amuka makuseni panapa achipindura vanhu vese vakamuti makorokoto, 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 mahwina. Avamuka akavapindura vese. I think kubva na3 o'clock kwakunoedza ndopaanga achipindura mamessages. Ah, thanks, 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 'cause nguva yese vanga vasina nguva yekuti vamboteera social media kuti zvakamira sei. And I'm sure kumashure kwanogona kunge anga asina masocial media handles. Munoziva anenge achingoita zvinhu zvake ega. This time around vanenge vazowana munhu anotanga kushanda basa iroro. Saka ndopaabva apindura Advocate Nelson Chamisa achiti, "Thank you, brother and SC. I'm honored to be entrusted with responsibility of fulfilling the will of the people. Stay blessed." Duma Boko replying to Nelson Chamisa. The funny thing ndechekuti haana kupindura kuna vaMnangagwa, haana kupindura kuna Mnangagwa, haana. Hey, message yaMnangagwa iripo paX ipapo. Endai kuTwitter izvezvi, munosecha. Kana ichikunetsai kuona, munotanga masecha kuti Duma Boko, mofollowa Duma Boko, handiti? Muchaona vanhu vese vakatopindura. Ukangomufollowa iyeka, unoona vanhu vese vakapindura paX ipapo. Unotoona kutoti kuna Nelson Chamisa, kunani, kuTanzania, kupi, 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 kupi. Pane zvazvotoreva. I think matopindurika. Zvinhu zviri kushuwirwa nemi vanhu veZANU PF kuti ngaasa invite Chamisa kuinauguration, I think matopindurika anza ipapo. Muzoti pamwe zvinhu zvacho ndisi tikuzviningina, hatisisi tikuzvimba isu. Achazvimba ndiani? Amene ikoko. So guys, like this video. Da kuti risvike shoko ikoko kujongwe ikoko, ZANU PF headquarters. Da kuti shoko risvike izvezvi, vatozviziva kuti Duma Boko haana kupindura Mnangagwa, apindura Chamisa. Like this video iko zvinezvi, guys. Teganai vanoshare whatever, comment section hashtag. Saka muchaita sei izvezvi, guys? Emergency, hapana kutombomira mushe. Pane zvinogona kutoitika ipapa.